madoka chere mabuja akanaka tauya nodzanyasi nhau iro zuva rochimakumi nonhanhatu mwedzi uno hwakakunguru tiri kutandano kunyepai kuti bato roCCC raiparura nyasi zvinorimirira pachirungu wanoiti logo wabva wandoisa masiyayo matatu achiburikira ari pamusoro ari panyasi po dendedziwa rakaita yero waribe kuisa uso hwachamisa ipapo wakati zvobato zvinodaba kuti uso hwomunhu hunge huripo asi watiwo wachazoisa uso hwachamisa panenge pachiitiwa sarudzo pese kuitira kuti vanhu vareke kugotaika kana kupoiriwa kana kuvhiringidziwa kuti wazive kuti ndopapi paunoda kuvhotera. Wamwe waribe kufara nazvo wakati bato ringadai rakanadzirisa chinhu chakanaka kuti zviite zviri nani nokuti iri rabva raburika kuti paribe chisvinhu chavakaita. Heno mabi angu kuti munozvionawo sei, asi kuona kwedu aiwa wakandopa pfanawo mazuva wanouyani wanoita zvouseza hwavo kuti zvinhu zviburike zviri nani. Idi kusuwa kwese kuripo munyika kunobva kwaita kupera. Beatrice Mtetwa gweta rinombiri ravhundutsa nokuzezesa mapurisa ragoreketa iro kuti mapurisa anofanira kuti asunge Abdon mashaya nyika uya ogoreketa kuti kana achiti pasina chamisa anenge achiti chamisa ngaaurayiwe. Rekai tigoringe kuti mapurisa achaita sei nozvazvo, ticharamba takaringa tichindokunyepai zvinenge zviri kuburikazvo. Wanoita zvokuchuchisa munyika vari kuita kutaya nyika chaiko. Izvezvi kureketa kuno nyaya yehenrietta rushwaya yatanda kumatarhodzi mhosva asi kwaiwo ipapa waribe kana kuita zvinhu zvisvinu zvokuti wamupine nomhosva. Magweta ache kana akamiramira sezvaari kuita izvezvi zvawaita nyasi anogona kutotakanuhwa akatobuda toribuda nodischarge chaiyo zvikahwadza vanhu, asi kuziva kwedu hedu kundoti aiwa itai henyu. Kureketa kuno ticharamba tichiringa kuti panochinja zvinhu munyika wachaitiwa sei nokuti ndo panenge paane zvese ipapo. Kureketa kuno catch and release vanoramba vachindoita havo takandoringa kunge tisingaoni. Tiri kumatare pokare jobosikara nyasi anyimiwa pokare bhero kudare iro rotonho nyasi. Heno kuti zvichambotekaidziwa sei, asi magweta ache agototi achaenderera mberi nokuendesa nyaya kumatarhodzi mhosva ari pamusoro sezvaita Obed Masaraure woArdus. Nyasi aendesa nyaya yache kumatarhodzi mhosva pamusoro kuti akone kugopuwawo bhero. Heno kana zvikagoitika ticharamba takandoringa. Wamwe wahwadziwa nyasi apo meya maJacobo Mafume okuguta roHarare agoreketa iye kuti guta riri kuda kuzoti richinje dzimwe nzira nozvimwe zvikoro kuti zvitenziwe mazita avanhu vakamboita mameya ogutari. Heno kuti ichokwadi chere, heno kuti zvine chazvinobatsira chere mugaro hwevanhu kana kuti zvinenge zvichidini. Peno dai wambotanda waita kuti zvinhu zvitande zvaaita zviri nani mumagariro evanhu munyika. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichimbotekaira sei, tinoramba tichindokunyepai zvinenge zvaburikazvo. Wanoringa nezvokuchengetewa kwemhuka dzomusango woZimparks wagoreketa iwo kuti kwai watanda kuita kuchinja nzvimbo dzokugara dzomhuka dzinosvika zviuru 2,600 kubva kunzvimbo dziri dzasi kwenyika kuenda nzvimbo dziri dzauru. Kwai izvozvi nzvimbo dziri dzasi kwenyika kwaita nzara nokuti mvura iribe kunaya zvisvinu, saka waakutomanikidziwa kuti wachinje kuri kugara mhukadzi kuti dziende kuri nani kunowanikawo zvimwe zviri nani kuti dzirarame dzakawanda. Izvi zvinozvitenda tichindoshuvira kuti zvinochinja kuti zvinhu zviite zviri nani kumhukadzi. Idi zvingatoita kuvhiringa vanhu vazhinji chaivo. Wagare guta roBulawayo kureketa kuno waita kusaya kana pokuringa nezviri kuitika munyika muguta raori nokutoti ipapa makanzura abva aita kusiya mari dzokumisa dzimotika mugutamu dziri kuita kukaramatana chaiko kuenda kumusorosoro. Heno kuti wari kuda kuti dzisvikiwe nhani ikweyo,
peno vanhu vachatoita zvomapfene zvokutanda wakuwa kuti wagoite kukona kuenda ikweyo. Pakaita kunyangariwa chaipo, wazhinji wachatopedzera wakutekaidza dzimotika wosiya kure kure fuchaiko noguta wotekaira notsoka kupinda mukati nokuti panenge paribe mari yokubhadharayo. Wanoringa nezvokuverenga kwezvinhu nowanhu munyika woZimstats wabuditsayo zvawakaverenga wanhu paye tagokunyepai kuti wari kuverenga wanhu. Kureketa kuno wabuditsayo kuti wanhu wari munyika medu wanosvika mamirioni 15 anozviuru 140 anosere nomazana mapfumbamwe ano 40 pachirungu yonzi 15,178,979 kwai ndo wanhu wari munyika. Kwai wanhurume wakatoshota nozviuru 600 kupa wanhukadzi kuita mamirioni 8 ano zviuru 200. Wanhukadzi kwai mamirioni 8 ano zviuru 700. Aidi ipapa achazotonakidza manji kuti izvo kwai guta roHarare ndo rine vanhu vakawanditsa, dunhu roHarare ndo rine vanhu vakawanditsa kuita zvikamu 13 kubva muzana zvowanhu vari munyika. Bulawayo ndo ine vanhu vashoma kuita zvikamu 4 basi kubva muzana zvowanhu wari munyika. Ipapa kwai Harare iri kuteerwa nodunhu roManicaland rine vanhu zvikamu 13 kubva muzana. Mashonaland yokumadokazuva ino 12, Midlands kwai ino 10, Mashonaland yokumabuda zuva ino 10, Masvingo kwai ino 10, Mashonaland Central kwai zvipfumbamwe, Matebeleland yoDzauru kwai ino zvikamu 5 noMatebeleland yoDzasi pokare ino zvikamu 5 kubva muzana zvowanhu warimo munyika. Arekai tigona kuti manhamba iwaya ndo manhamba chera achabudika panenge pakuitiwa zvosarudzo. Tinenge tichindokunyepai kuti zviri kutekaira sei. Batai makadaro mabuja. Mari yomunyika anyasi yagwa pokare kuenda pamazana 413 nomasendi 27 416.28 padhora ribodzi rokuAmerica. Wakagopa makambani mamirioni 24 omari yokuAmerica. Tiri kufara kuti zvomutambo kureketa kwanyasi kwaina fara ijere wakuda kuti wabenhutse kudanidzirwa kwobhora idi mumaredhiyo. Tiri kuzvitenda izvi. Gore ratichaita redhiyo yedu munenge muchiita kurimbwa mabuja richiita kudanidzirwa nochokwedu mabuja. Rekai tinoramba tichindokuninyepai zvinenge zvichiitika zvo. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Bato roEFF raita makore mapfumbamwe manji muSouth Africa mu. Idi tiri kuita kukonzeresa nyasi wanga wari kuita zvokupemberera wainohwara hwano dziriko kudunhu roBloemfontein. Aiwa tinoti makorokoto warambe wachisimudzira zviite zviri nani. Wana mai wakatamba wakahwina wayewo banyana nyasi waita kutambihwa nowanhu wakaita mavhuno manyara panhandare iyoyo Oliver Tambo yondege. Tiri kuwatenda idi. Rekai wagodando ipapa tiri kutoshwirawo kuti peno wachagona kugotenderedziwa munyika mese wachienda kuoratidza vanhu kugona kwawo kuti kwakaita zviri nani. Peno usoma huri munyika nokuita kwese kwakanyangara kungangobvawo mupfungwa dzowanhu zvikaita zviri nani. Nyika yoZambia yagoti iyo magetsi ainayo akawanditsa nomamirioni anoita chiuru chibodzi chomawati. Wanogona kuda kuti wape kuNamibia kuti waite madhiri nayo. Heno kuti wakwedu wakaenda kokumbira wachapuwa chere nokuti wanowanza kureketa kumapwapwa pokare wachituka iyo Zambia iyi kutadza kufunga kuti wakuru wedu wakagoti nyepa kuti iwe goreka utuka ngwena uribe kubira hwizi. Heno mabi yangu ticharamba takaringa asi tiri kundoshwira kuti wagotipewo mashoma. Kuna bambo kumaputo asungiwa kuMozambiki nonyaya yekuti angada kuedza kutengesa wana wachke wanorarama waino usope. Aidi zvakaita kunyangariwa kwai anga atoteya kutoti ipapa akawatengesa wagoende kuitisiwa zvinhu zvokusikinyatukono zvokuromba urombwa chaiwo. Unotombwa tsitsi wakomana. Asi rekai wapfikiwe bambo wano kuti waribeka nanzero.
munyaya yegumisira kumeni masoja ari kutonga ikweyo kwayapfura wanhu wanosvika wairi, wari watungamiri wanhu wari kuda kuti kuite utongi hwejekerere pakaita kunyangariwa. Tiri kuti mweya yawo izorore murugare. Tiri ipapo kwanyasi. Aiwa, tapetera zvirauro pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.